inonzi Sara Majeko. Ini ndakarohwa musha kwamapureti muna 99 chipinda musha kwamapureti. Ndapinda musha kwamapureti ndakasvika shuwa mbuya anga ari. Ndakagara nambuya nemurume wangu kusvika mbuya akazoshaya 2003. Mbuya ashaya 2003 ndakatogara chindorima minda yangu iyo ndaindoima nemurume wangu kusvika 2010 murume wangu bva ashaya. Pakatanga kushaya murume wangu ndakarima gore 1. Gore rechi2 1 ndipakatanga kuya vati inini maini kumunda ndaudini ndakutora. Ndikati muchitira kumunda sei inini? Pazi inini kumunda ndakutora noti mina ndakasukuya ndiani? Ndaingeria mai wangu. Vatora rimwe saidi. Vanamboshingirira. Kata regeni ngoti ngosiya zvakadaro pambudini pamurume abhushaya. Apana ndotobhotozvara madezi acho. Vanamboshingira vanambogara kusvika mwana ndakasiwa yakatoshaya futi. Ndagara ndipo bwana ndakabva zotanga kuti futi kumunda kudodini futi ndautora futi. Ndakamba ndoshungurudzika. Ndipo ndakamboti inini regeni mbodini hangu. Kuti ndisumuke kuti ndiende. Asi sira zvidini azviitima. Ndakashingirira shuwa ndi pamusheko papo. Kusvika bwana ndakabva zoya 1 day ndakagara mu. Ndarutobika sadza. Pachoko yepana paiwadi pana pauzulere. Kutona vantu kuti nyauta ngotonera payavo. Ndikati wana niya chimunera ndei. Kwaito kuti pana pauzulere. Kura zungura pana. Hera vasazodana. Vanatosiya poti poto isadzeva moto. Uyu mwana vatanga kuya kwandiri kuda kuti ndoda kutanga kumudza manje. Ndipakavasiya inini vaenda kune mwana. Watakodzikira nemwana. Ndipo ndazoti inini vanaenda kuvabereki. Pana ndakatsiwa kuti ndipo pamba. Ndaenda kuti baba ndio ndadini ndasangana nazvo. Baba yavati ini ndanoda kuna mapurisa. Baba yavandizora kuti iwe usaende kumapurisa. Ngatakita taura kwabereki wako. Vabereki vakataura. Vabereki vakati kana zvakadaro shuwa. Iye zvimwari kuona kuti pamba pake zvimwe asuda wani. Kana vabereki kulodini autotenderera kuti nemagariro adodini ndautoita mwana adzingiriwa autora kuti kusanga. Vada zvototemera ndikabika chikafu ndipaitouya. Akarona kadanyangwa ari chikafu. Aitosiya chikafu chiya kuti zai bwana atoti mukandoona pita kusvika pana mudzingire mudini mubati. Mwana anoti vana papasina mukareba mwana atogara mukuru. Ndipo ndatoenda kumba kwedu. Kusvika ndagara 3 years. Ndagara 3 years kuya kwakona kugara pano. Kuti ndimuone ndasikamuoni asi ndozongo kuti aruta. Vandataura kuti vabereki. Ndikati vabereki. Nini panapa ndio ndodini ndinokusakana nazvo. Vabereki vati isusu havine simba tete. Isusu munhu andakamudzikia kuti asoda pamba penyika. Isusu kuti tidzokesere zvimwe muteto wake. Zvimwe mufuya azodini azoteerera. Shuwa vabereki vangu vakatora mari. Vodzoka kuti kwamapureti. Kusvika nekutaura kwamapureti isusu tadini tauya. Isusu mwari kuti adini hedu tatora. Saka tati tidzosere mutete wei. Bwana ndakara kuti nini handitambiri mutete vanoendezwa ndiani ndine mapureti. Vabereki vodzoka futi. Vanoda kuendera ndotosangana ndikazoti inini vabereki hapana kusurufa. Nini ndauzoka futi bupi kwamapureti. Anozosvika direct pamba apa ndakaenda kuno wacho wana mapureti wana bangu. Kusvika ndovatsanangura. Ndaona kwangura zvine someni dzokai bupi dzokai kumba kwenyu. Iye vatofoni akaya ngawaidini ngaipomba pake. Shuwa takatakura nemapureti naona tete kusvika tasvika pamba. Vanhu vatanga kutongana mapureti vaya. Nyaya vanhu vati isu achichataura zvinhu zvakawanda. Asi chiripo kuti munhu ngandodzoka agare pai agare pamba pake. Anogara kumba pake. Konyeminda iyi yakarumboshungudzika naye. Vaziya iri nyeminda ine simba iye vanogara pabadini anobaziva. Ndakawera kudzinga dziya idzi ndakasiya. Ndisvike kicheni akautisa hwari dzake. Bedroom autogarira madhuku. Asi zvese anozvitarisa vane zvona ndikuona mashure. Ndikati ndinogadzisa ndodini hangu ndinogara.
tatogara ngati munangasi zviro kutorokera patoni mafuta nemunhu zvomwe navhari mafuti anokoresa ndiri ndimubvunze kana kanhambe mwana ndikataira kusiya kunungu ndingongodi ndingongodi makunungu ana ari mabhoreni kumapingo kwachipiri chipiri akasvika kutasiwa kuti chi mabhanana ndikati izvi asina mabhanana patozokura mabhanana ndikaitiri ndidhige inini ndori vegoro ndingongodi ndingongorikohwa mabhanana asati akurama ndowana akavhaya vasvika padhoo vasvika vamira pasi iyo uramboita geresi nemindi panapa hapana chii hapana minda yako kana uda zveminda chaiyo chaiyo uda minda yakumbakuma ini anotombomudaira akari kumuda kuyaini anozotombokusvika kuti kumuda kuya ndakanatoti ndatosiya kuti pati pakatodara kusvika vana todii vanatogara ndichaona kuti ndichipe kurima ndakazotokumbirawo moto ndipe kudini kwekurima kusima muriyo ndikatosima sunga ranaenda nekovho munhu akati pamuda pangu ndakuvana vanaenda kuti muna bangu kusabhuka banguru ndizvei banguru akati ahinini handini vakambodzorana asi hazvina shika hazvina chingi akati ahinini banguru yaindaoiwezi ndipo banguru kusabhuka akazonyora chii azokunyora tsaaenda kuti akaenda pachikoma zvinooko chikoma chiva takatonga iye achibva adaidzwa akatonga chavada kwamamboga watouyu minda yacho yakamira sei vakapangidzana aine minda indaguma neapa neapa apa tisaitenda pachikomba kwatadzimbuzoya futi yevona havana kutivera kumunda kuya vasvika vachira mafupa ake mabhanana kwamambo wakusvika vati saka itosvika pamunda apa mabhanana akawasimarina munda inini rakati asosima kuti kuitira nyaya yamusvipa ndiye angadakutora chii angadakutora munhu pazidaivazvo ndikauya kwamambo musvipa akutorera vanhu vese wani ndiye ndakatosima chii posheni yako imini ndautowa ndiani ndimusvipa uyu aikanwana munhu namusvipa saka zvausima neposheni yeuyu saka nyaya iyo ngekuti pane maforo pangani ngati foro ni maforo 2 neapo akapindinana payapayako iwe chigumane yapo vanaenda futi kumwe atosvika kuti nguva yacho kunotoka nyaya abvaenda futi kusima bhinzi dzake nemabhugo yake kuti imwe kusvika maoronevachomba izvi muitono matosima munei tubhinzi dzakadiniaisi vataenda futi kumwe vatasvika vatadini vakabhuriwa vatadzoka futi kwavo vatadini vakabhuriwa kuti panenge kucheni futi iri pai ndikupamba iri pamba yandipanga atodini atoisa futi chi atoisa futi mwana wake paatodini vaagara nepamusoro agara peapo mwana wayo apa patore mabwe nderi mabwe avo akonevandaakusvika mabwe avo ateni norori mabwe ndaidaisora kuootesa andakubvunza futi vaonezve muramba mutema myavo akati iwo pana usakonibvunza izvizvo ndiri tangeza mukomo wangu asi takaenda kwachikoma nyaya miti yakadini akaramba kuringa naudonedza chii anadonedza miti kusvika inini shuva kubva ndakaita kwamambo pachikomba ndakarima minda mabhanana akarimo mugano ndakagadzira wakasiya wagadzirwa iye anosvika achivhara apa akatoponewa tii kunokune chiri nedada akabva toenda musi wechitatu svika patovhara kuti mugano wacho mabhanana akarimo acho autochekera chekera mashizha sekuti ndogadzirisa saka ndoda kuziva ndinaa shuwa mukoma akashaika credit akaita tsaona nemota saka zvadaro ngoziva chivanhu chedu chinoti iye ndiye akauya nemvura kwaundipa maikuru wacho kwauzotoerawo kwaundipa shuwa ndakagara naye 5 years akasiyiwa ndi mukoma aine wana 2 wataura vakashaika wana ini naye handina kuzoita mwana ndisingazivi kuti angamundinjengera kuda kuzoenda kudare rechechi tagarisana mukadzi akabva aenda kudare rechechi kuti mwamuna mumbarudini ari kuuya inini kuti ndirege kuenda mumba make ndiri mumba make pane munhu akafona netoni yechikadzi achinja toni kutaura kuti umboripi uyu akati ndiri panzara yapera ndoni yatakatanga kunetsana kuti ndiri pamizara yapera ndipo ndakamira saka kubva mazuva iye takabva tatanga kunesana kuti iwe uri kuita musikazwa uchanitsvagira chirwere kusvikira pane chidhakwa chakazodarika neusiku chaudaika chaundisaundi
kusi mushango kana kubva nechoko uri kwekutanga wauri kupisa takandoganirana neheji iwe unondishaudha kuomba kwangu urundishadhenda kudini ndanditogeza undiomba kwangu ko ndakabva ndabuda kuona mukomana uyo adini atisa iye ndipakavhada iyo kuti mune shuwa ngogonesana nechidhakwa asizakuna zvakakwana ndikataiva chidhakwa chinotuka paomba pangu ndo pakabuda mwana wake akati iwe vhura kuyako popota kuita bhesi nendiziva kuti baba wangu akadini akafa vatora muti wake huni wandirowa muoko ndakangopedza nga 3 months kubata chiro akabva adini atisa ndati anozopedza mazuva andi pakabva aende kuti kumba kwawo aenda kumba ini takabva tamuteera nomwe murume anozvidodzo nanyagutu wariko tamuteera kusvika shuwa baba wacho ariko akati iwe warume wako udini wakuteera uri kuti kudini akati inini kwamapurega handichadini handichadzokiba kwakudzokaidi mashure mezoni aya aenda kuchechi ikatongwa nsemino waripo akazi wasunungu kaenda vodini vorogwe inini nemutemo wechechi kwedu unoziviwe kana waramba mukadzi unopihwa shamu ndakambobviswa mumagiri tikagara almost 8 years iye ariko orogwa zvanetsa ndipakavhauya akaenda kupotera kunoona mukoma wariti wari kuzimba ndiwakamupengedza kuya nawo pamba asvika pamba shuwa ndipo takabva tadii tatuma munhu anondoedaidza vana baba wacho kuti isusu taona mwana wenyu ati kuno sezvo pazvino makamamutora kuti aende kudini korwa mwana wenyu aripi ari kuno uye tidini titaurira padekwatsangeni vakati isusu hatiuyi pamapureti iba pamapureti hakusisina mwana weduba mwana wedu tuziva kuti ari panyapini takabva tagumirwa namukoma wacho vakabva vandogumirwa kuti tichadzinge mukowa isu tichazivi chawadini auya natoba kwakudodini kwakundogara kusvikira pari nhasi inini nanhasi kuchechi ndine shamu iye akadini akasununga kuti ngaende kodini korohwa shuwa ndipo akaenda komangara ngati shuwa mama ishe uyu ndoda kumupa munda inini nyaya yatinesa ndoda kumupa munda amborima iyani ngatipedzeka nyaya yamubereki wauye tizive nekuti nhasi uno izvo ari kuita zvake ko tikafuma tichiona akafarimba ko chikomba tikafuma chakafa tozoti kudini inondobata inini nekuti isusu mumba medu tandindoituna mukoma akadini akashaya umodzi ndiye it's okay ndapazwa imwe yacho mitemo yechechi inoti mukadzi hauri ndozotava kuchechi kwenyu kuchechi kwenyu kunoti mukadzi akahura idambudziko rako murume because murume ndio unongokufadza mukadzi ndo zvinokonzera kuti mukadzi adini aure saka unozifadza mukadzi kana mukadzi asakafara unotoenda kuvakuru usikotaura kuti mba hamuna chirinuba iwe vaiswa paspecial wakaiswa paspecial because wanga usosenza bamai vanga uri komplaina kuti bambo hamuna basa bari rokuita kumba ndandandokupa mvura kukupira mvura mahara ng'ata mvura makaimwire mvura yacho musikakwanisi kupa munhu zvaangaruda kuzi mvura kana akatokupa mvura asina kupa mwana wake imidzi akaisaine kuti watarema ndikuda bota iwe bota racho wachamwa bota racho wanga uri kumupa here akazoenda kuchechi kukomplaina iwe bota roya hatarabona asi handiyo nyaya yehombe nyaya yehombe iri paminda iwe uchaunoinherita kana uchigara mukadzi wemunhu nhaka hausi kugara nhaka propati yakasiyiwa nemukoma wako uri kugara mukadzi chete uya bota rako zvapera uenda kwako une propati inoti iwewe ndisandaguma pamwe saka zvadaro adzoka asati aenda kwashoko takada twasheya minda yawo yakasiyiwa nemurume wacho yake aiwa murume wacho aripo waingorima munda yemurume yemabhanana mune madhumbu zvatopedza kutaura tirikuti mukadzi uyu pakafa murume wake aiziya minda yake yaakapiwa nemurume wake imimi chekuti mutange kuita kuda kusheya kuti minda makuda kusheya chii iye mukadzi wemunhu akasiyiwa ari pamba pake akasiyiwa ine minda yake munotoa kuti pese pakubva pakafa murume angasikarimere saka minda yamakuda kutanga kusheya panguva nenge richi iyo yemabhanana macho waite wakaenda ikoko woka iwe wakadzi namaikuru wacho
waibva wakaenda kumunda kuyo saka inini ndakati wakatanga urwa iwo wapo wapihwa mvura ehe murume wacho aripo anga asika murume wacho aizvimirira kushanda minda iyo aishanda saka iwo zvaifanira kungoita semunhu angada kuzhabota waingoenda kusenza zvemumunda wakuti vanhu vasapuputirana singa zvangoita mukoma wako zvokusenza urutauro wegaiwo kuti mune mukoma aripo kuminda kwakusina dambudziko because mukoma ainoshandira minda iyoyo anditi wochengeta mhuri iwo ndowatora mhuri yacho anditi senza kazvaita mukoma kuti pasaite chi dambudziko iwe instead yekusenza kuti pasaite dambudziko waakunosheya minda yacho iwewe nekutotora kuita yako iwo nekuti ndowakagudukudza mvura waakuti neminda yako handina wandakatora akasheya sei ave ndakandoti maikuru kundogura kuti mukoma asati afa anganyakadzova iwe sei kuti iwo mukoma aizvimirira saka unoona kuti mukoma aipinda mumunda vari wane vakadzava vasikapindi mumunda kupinda mumunda imo waitopinda rutine yapo nekunga ngatisapedze nguva tichiita zvinhu zvisina basa wakadza waishanda muminda iyoyo nemurume wavo ende murume wavo ndiye aiziva kuti uyu anotangira pachiperi apo uyu anotangira pachiperi apo munobva maita mukoma wenyu bedzi rekuti aigara newakadza wasingambozivi kuti munda wamundu upi kana kuti pamwe ndipapi ndo zvamunopedza kutaura wenyu makasheya here wakadza ndati wenyu makasheya munoenda kusheya wamukoma wenyu hamuna kusheya wenyu makasheya here saka wenyu hamuna kusheya moenda kusheya wamukoma kosheya vanhu vanoziva minda yavo iwewe wako hausati washeya asi wakosheya because kusheya kwakoka you had an evil intention wakati kuti uyakuendesa kuchechi akumangara kuchechi kuti hauzoyabota kana kuti hauzogona kuyabota reka ndimufiksi mutemo unoti bambo she is the surviving spouse wemufi saka estate